Alright. Yeah, in the point I pass it. Go on and Rukutaka. Alright. We are. Bombo Mira Panditi. Righty. Alright. Sorry. Sorry. Uyu mkomana ndakamboenda naye takafamba nyika dzakawanda, takabva ku Mozambique tikaenda ku DRC tichimiririra Zimbabwe. Nyaya yenge iripo yenge iri kuti tichengetedze unhu hwedu patinenge tichitamba. Saka please ndiri kukumbira kuti tichengetedze unhu hwedu pakuchimbowarakidza zvatakaita patakamboenda ku China. Simudza zvako DJ. Kuchengetedza hunhu hwedu atorasa hunhu kurasa rasa ndati hunhu hwacho huri muchiuno andizvo patakaita takambonyatsa kubudirira zvakanaka koizvo chivhutiko ndozvamaitamba here zvichiita chiregai ndikungokuitirai mbishana zvatakaita tobva tapinda zvedu zvatakaita tichi matambiro azvinoita chaiwo matambiro amakaita tisingarase hunhu. Alright, chimbotamba ini nekuti ava asi musati mandigadzika pasi ndichangosvikawo panangotambidzwawo chimoti chochi panotosikana twandaona twonge tuchitamba ndakati pamwe ndo matambiro ekuchina. Aiwa katati mutambai zvamakanoita uko pamakaenda kuChina muchimiririra okay. Saka ndo pandisina kunzwa regai tione iwo vachipatamba. Alright, chivapai mukana. DJ simudza.
Ya tazobaba tadosha ipo ipa. Ande toni. Egi segi. Aha. Alright. Alright. Aiwa. Imimi warume imimi. Josa maita mchaina. Iwe. Matambira maita handi wandaita ramandite atigone kubudirira apa tikaenda kuChina. Because pamazongotanga chimwe chimushini ndaona mavu. Mama kutamba seya. Ilifunga ipa. Ndokurasa uno konge mucharamba. Ndozongera tisina chi. Amunodzoka makangomara ndodza maoko baanaka. Asi ndo panona kidza kaipa. Uzongere nyakunakidza. Patika mufanire kuzati musimbe muchiti chimwe chimushini. Rega ichiona asi ukabvunza wana mama wanofarira HIV iyo. Ndikutokutaurira. Usadaro. Saka rega itimboona mudhara kuti angakwanisire kumirira. Right. DJ. Yo mtare fara zipi. Zipi bag unabirwa pakazara vanhu panapa. Unoziona manje kwakuwara irwa. Kuwara irwa. Wanonomiririra. Wanonomiririra. Wabaona. Iwe. Gawa uyapatuza. Uyayapatete. Enda apa pamusinga yushibisu. Nai mati uyalupenga wemsamuzeze. Rasta wandishete. Saka munoya tsakutamba mataivi akaita. Tiwani. Uri kudiwa nesekiriti anzi nyasogadzirisa zvinhu zvifambe. Enda wataurira kuti ndiri peshi. Saka mati topinda iri amai. Alright. Apa mnautamba Anzi na baba ngirige. Enda watakuti anzi bypass. Baba watiunganidza pano ndo uri kudaro Tiwani. Usadaro zveshamari. Sorry. Uri mhanya kasika baba ngirige yawa. Wamkanya. Ndo watiungani shamari tuda kupuwa nyama inenga nayo. Kaiwa. Mdaro wakafeka suti. Hatete saka matini. Famba yo. Sibuza ati. Sibuza ati. Aiwa mawoko.
Alright. Asi, alright. Tiwani. Tiripo hedi papo. Tirichiri ku China. Takatomirira kupuwa ma properties kuti tidzoke kubi ku Zimbabwe. Muri kuona onse. Zvakuda mamwe madzimai. Anogona kuwafotera kuti wanomirira. Ende ipapo tobenge ndakamira. Rega nditore mamwe madzimai. Bata wakadaro. Mwana waripo here vari kutaiwa under 20 ndopedza. Vari papi? Handisi kuona. Uripo? Uya kuno mwanangu. Kamanje ka under 16. Mubatire kabhuku. Sorry, phone yake. Uya kuno. Iyi under 16 uya anonotora zvinhu manje. Uyu ndiye ari kuzonotora zvinhu manje. Muruna muridza tiite manje. Tete wangu wadoko hapo wangu walikupa nyima. Chimushini. Aiwa. Chimushini. Awa majaifa au ari right. Ari right. Bati wazoroweri wako Harare. Aiwa, Harare dzakafana nadzo. Kana uchida tiise paskero. Kana uchida tiise paskero. Bati kugoti awa majino kasika ku. Okay. Alright. Awa wanokasika kupiga. Bati wari kutamba wese. Alright. Right. Apa kutaura chokwadi tiri kuda mudzimai mumwe chete. Atiwaise wese panguva imwe chete. Atiwaise wese panguva imwe chete makutokanganisa. Ungakambopinda upindawo. Pana aripo here. Atete mazotiko. Aripi? Asikizwa TJ. Yes. Kana tashaya nitika. Kamaya watakuwa kuibiza ni mwana uyu. Toona kuti ndeupi anotora mukombe. Ivi mamusikona kuti akakanyanya kari kudana nene. Aisana iyo nedzezera. Alright, azvineze. Uya kuno musikana. Alright, chipogara pasi. Ndinokudaidza mwana. Gara pasi. Uno ndiye panasheka. Uya kuno shamari simuka. Simuka shamari yangu uya. Tumanaisi tulipo. Achadi futi. Aiwa, abviroga. Iyo sadherere chimwe chimushini. Apa. Ndokufanana kijaima. Bati kapanenge pakudo ini. Sibidza kuke uya mwana. Oda usimudzwa. Uya mwana. Anzi dzakutosangoroisa. Ataura chokwadi. Ayo, kwano chidzikisira sei mwana. Apama ari kuchikawo pamambotaura woiko kuHarare uko. Saka ngauye ngatione. Chiuya wega mwanangu timboona. Tidao tuupinde nechimushini. Tombonzwa kuti matisha tena hapa. Regai timboona. Anouya zvake chibaba ngaagara hapo. Anouya imbomira maminutes mashoma. Right. DJ kuita DJ moto. Chizia tine mari 10 here i5 yatida kutompa mari mwana uyu kana kuti amai awo tinenge tichinzwa kuti mafanzi ari kuti uyu anofana kuenda ane $5 yake asi $5 i1 azvinganzi ndiana tsikatambo. Alright, okay, $5 yedu i1 azvinzi wapei wese. Saka isusu $5 kuti iende nemunhu 1 pane vanhu wawanda pamberi. Yeah, wamwacho ngoma chimbogara yenyu pasi tiri kutokuzivai tine mimi mtu
Uyu mwana uyu asiraiti. Inda. Aitasi. Aiwa taura tinzwe tiri wana. Uyu mwana asiraiti. Asiraiti aita sei. Matambira acho. Ngwana ari kutamba zvakanaka wana. Ari kutamba mushe. Saka wavhiringidzwa nei? Aiwa ari kutamba right. Zviri right. Aiwa ka usangoti ari kutamba zviri right. Wavhiringidzwa nei mwana? Matambira ake ari right. Wodo akuvhiringidza. Saka wateta wotoita sei nawo? Wotamba wese here kana kuti. All right. Wotamba wese here kana kuti. Nekuti hapana ari kunzi uyu ndiye aka. Uyaitiwoni. Atete uyai kuno. Wakamana uyetirangane. Wala baba uyetirangane. Ini ndarota. Chimushin. Ai. Ito chimushin. Ito bicho mari. Chimushin. Mari nokucha. Chimushin. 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 Iwe. Uyaimese. Voedsel tobacco international. Wazindabonzwa pepe isusu manje awatodangowapa 50. Alright. Awo tinowapa 50 awatawapa $5 andile. Kuona matrenera vano. Bosi ndo ari kunzi ndo amai wemwana uyu. Bosi abvunzwa kunzi wakadzidziswa nekutamba zvakanzi mama. Tapanzwa ipapo. Saka isusu semukadzi mukuru toda kuona kuti vachatamba kusvika papi. Saka tingabvunze sei moto kuti mafanzi atitaurire kuti apa here kana kuti apa. Second round. Kana iri number 1 kanga wangoti Voedsel chimwe chemushini. Andifrera. Voedsel chimwe chimushini. Ngoro second round first. Tikangobvunza katatu apo katatu. Alright. Kana utoti katatu kakawandisa kamwe. Towerenga mishini tinawo noerenga. Saka wani. Gabano tiwerengera nemushini. Kuti tikati apa here kana kuti apa obva ti chimwe chimushini. Chimushini. Alright, tikatimbonzwa. Apa here kana kuti apa. Apa here kana kuti apa. Alright, mira inda kunzwa. Alright. Apa here kana kuti apa. Okay. Apa here kana kuti apa. Pakunidza. Gambo shamwari. Imbotibatiroka. Vari kuti apa wese imbosimudzai maoko mese. 4,596.85. Alright, isai maoko. Aiwa, tipei mari mimi. Mimi tipei mari kana musiri kudagara inayo. Aiwa, se muri kupikisa. Mati chimi. Mati mdara. Ndati ipaivese. Alright. Aiwa. Alright, bakanaka mdara. Bakanaka mdara. Right. Aiwa. Matinzwana nei mudhara uya nedzimwe nyaya dzakanaka hadzina kushata. Thank you so much. Tinokutendai bosi wangu. Tinokutendai. Hatisi kupokana vatiri pamwe chete manzwa ka bosi. Right, chimira tichigadzirisa manje. Right. Wari kuti apa wese simudzai maoko mudenga. Hey, 1 2 3 2004
we 250. Exactly. Akashata. Mashoma. Mavhotsi zvaakashata. To ngati chingoti topa uyu mwana $10 yese atambira topa $10 yese 5 yatapuwa namudhara plus 5 yatinayo tobva tapa uyu $10 tozobva zvaita zvakanaka. Tiri pamwe chete here vari kuti mwana uyu tomupa $10 isumuzaima Kutara. Ini darota. Chiro chushiri. Ndikitabirizwa mari. Marino kuita. Aiwa zvati musaende. Tete, imi tete. Aiwa kutoda namba iwe usafari. Tete. Yekuno. Uya mwanangu. Usatedza we manza aisekwa. Vanokunyudzisa yawo. Shawa kutenda unaziwa ruchiwa ipapa. Unoita ruchiwa shamati tori ku business wakutoita zvekutoda vakadzi panapa. Indaone zimanza manza. Usada kutinzwa baba iwe. Aiwa ndio andivasiya kurima iwe. Aiwa chirega kumtaura nezita. Tokukanganisa kaiwe. Gara pasa. All right, mira ihoto ni mati mama. Po amasoko. Mambira mari shamani. Mari Voedsel atanga. Adzipere zvakanaka. Mari Voedsel. Shamani. Shamari mari dzikasimba dzichibuda dzinonetsa ndongobata ukai. Ayo akomana mari inonetsa akomana. Mukadaro majika. Hanzi na mama. Ngaiwedzerwe pamwana. Pamwana $5. Right. Zvatakuita manje T1. Saka tiri kutaura isusu kuti mwana ano $15. Asi T1. Wongomboze kuti mudhara wedu nyaya dzavada kutanga kudenhaidza hadzipere zvakanaka. Wongombotaura naye. Handina hangu. Saka akuzionera pana ari kuya nemaripiwa mari. Hakuna mari inobva. Tikutozwa. Right. Tisingapedze nguva T1. Ngawambomira paside vachakwikwidza namukoma paside mune wenyu vamuchakwikwidza nawo. Muchakwikwidza. Right. Tiri ipapo T1 tisingapedze nguva. Right. Tawirirana here kuti chimbomira paside tichakudaidza. Mari yese takuipa kune mwana. Sei madaro. Ko mukoma wacho. Nzoka. Aiwa. Ora tiri kudzoka mai manje. Ona umwangu. Ndege ndiri kugaya kuti chinyarara ikata. Aiwa kana zvisingaite todzotsera mari dzacho kuwaridzi. Saka chinyarara Nzwazve umwangu. Ngatiwirira. Ndege ndiri kuti uyo musikana mudiki pakuonesana kwenu vanhu vasingazivi. Tiri pamwe. Tochimupa 10. Awo mama towapa 5. Wakutaura manje. Chinzwa. Nekuti ndazowachonya wamai ava ndakati tozovapa waka 10 kuti wafanane nemwana. Wozotoona tabva pano. Aiwa wanoona inini. Saka wanotoona tezi. Asi watanga kuona inini. Hazvina basa. Alright. Saka tazowirirana. Right. Zvatakuita inzwazve muimbi wedu mukuru anoimba zvinomukurumbira zvinozikanwa nekunze kwenyika anonzi iye Kauchester kana kuti baba uchi. Saka tikuda kuti isusu Kauchester anga achipa kuna mai aido iri pamwe chete. Ndati pamwe wakutotanga futi saka tinozongoona tiri pamwe. Right. Tikuda kuti isusu baba uchi muchipa mai yawo 5 tozowaona hedu kunze kwedu. Aiwa kana chiwa pa 5 tozo pa uyu mwana uyu 1 2
3, 4, 5. Right. Wanozongoti turu zvawo wachingobva ne wani. Aiwa semunhu wawanoka. Unozowa marofu mangani? 5. Chakakwira chane ka 10 pamusoro. Chano ka 10? Hainyaya kuti nekumba kwangu andidye chingwe ndachaira chimodo. Tete chingoti yenyu mbichana muchimodo. Mozongotiwa muchienda. Numba yemuonekano. Nomba yemuonekano. Mongoti pamoyo kugumisira. Inzwa zetiwani. Ngatingotika baba huchi ngaongo watambidza wese wobva wangotamba wachibva watodi nawo. Wachibva wari wataenda kunana baba. Toona kuti kunana baba towaita sei. All right. Exactly. 5 5 kai. Right? 10 tambira mwanangu. Hey. Aiwa tinotenda zvikuru ndimi masapota acho. Asi T1. Mwana uyu ndiri kuona apa pake pakurwadza. Osaka ari kugara akadai. Ukada kutarira nguva zhinji akugara akadai. Parwadza. Ajaira kusuka mapureti kumba. Okay. Right. Shoma. Tiwane kufamba. Right. Bato wakadaro. Mama, uyai kuno. Uyai mama. Ama isu tinowawiwa na mari. Nofunga murukona wareti yangu ya. Aisi 2 cents bai. Aisi 2 cents ba wareti. Uyai kuno. Chakanaka. Voedsel haifananizwe. Chakanaka.